Yatitaurira nekudaro pamadziva wanishandisa nguva refu ichikuchandiroora. Simuka yamai simujaro kurorudzi tichatedzera zvichataura kudari rinoramba pamadziva tichataura chokwadi panyaya ndauya nayo Mwari ngavakukomborere garai pasi muombera ng'andu simuka simudza rudyi tichatedzera zvandichataura mudare rinoramba pamadziva ndichataura chokwadi panhauya ndunza muno Mwari ngavakukomborere gara pasi uchiombera zvokorora musoro wenyaya uya titaurirana kudare ramadziva wakandishandisa nguva refu uchiti uchandiroora. ndo maisiro amakata nyaya nditika tichakukumbirai muchasimudza izvi isusu chedu kutarisa vanotonga ndo vari mumashure kwenyu saka tada kuti musimudze izvi munyatsopanda nyaya dare rigone kunzwa riwane kukubatsirai. Pindai munyaya pamusoro changamiro mumwe giti ng'andu takatanga kufambidzana November gore rapera achindipfimba murume ndaizoti anga ane mudzimai asi achiuya kwandiri akauya ane dambudziko rakataura kuti rumba mangu akanditaura akanditi nemukadzi wangu kuti rumba mangu mune nzara mudzimai wangu ane zvinenge zvinomubata saka panhau yebonde akandirerusa akatsvaga kumumwe mudzimai. Baba mukuru murume wasisi vacho akazotondudza kuti zvezvo amaini vakatidedza vakati bamukuru nasisi ndati ndireruse bamenyu tsvaga mumwe mudzimai pane zvinoitika zvinotibata pani zvinoita kuti ndoseme mwoyo tichifambidzana kudaro mudzimai wake akazotanga kuzviziva patanga kundisendera meseji achidituka chitutsi munhu wandingakwanisa kufonera ndaamhaka ndikati bamukuru yekuno inini zvikuitwa namai ava inini ndikuzondakavatadza ndikwanise kuwapindura amhaka ndikati aindaenda kudangira kumapurisa amhaka vakati aiva vazikurwangu ngendiendi vakasvika kumba kwagifti ng'andokaona mudzimai wake vakamubvunza kuti kowo chichi kuitika amai vakabva tanga kuchema vakatsananguka zvakati muzwa kuti mhosva muite amhaka vachienda mudzimai akanga atimusendera imwe museji kundituka achitida kugadzira zvakadaida akati pane mwe andatosenda amhaka akati zvikanzi ende mondikumbira regero murume wacho ndopa akazouya auya murume wacho akati asekumira zvinhu zvichona itazondivatsura sei zveshuwa ndomamira akaita nyaya. Musi wa 20 December mudzimai wacho akazouya bhandiri kusa pabasa kuma9 ndandinaye murume wacho akatondiruma mudzimai wacho. Chimbomirai isusu kazhinji tinofanira kutamba neiri mumutanga ndinotenda kuti isvike nyaya yacho pandoda kuti isvike Inaini nguva dzeusiku ndodzavakauya kunokubisai ndika manga mukatorara anga atori mumba mangu pabasa mubvunzo manga mukatorara ere ndinotenda vandirwisa kudaro akazotaura mudzimai wake achienda naye kumba saka pandikadzokera mumba ndopandikaona ndakatomarwa kumeso achidaro ndakanomutsa amai vangu kuti shori ndikati ndikumba kuti kuperekedza kuchipatara vakati mota yepasadhi nafiwo murume wacho akati turara ukadai ropa rakuda rakawandisa noona kukolapsi plus nobaiwa tetanus pandaenda kutasingomane tikasvika kupolisi kuma10 tasvika kupolisi kwekwe mapurisa abati endai munobvanyona tsamba vakati ndoda kuti nyaya iripoti wazataura taenda kupolisi kuchipatara ndanobhanditwa kwati munofanira kuzokuta muchinodreswa everyday kuchipatara. Mupurisa akafoniwa anoshandira kwazvinonzi Fesha akabva uya mangwana asvika pabasa pangu patura ngumwe kubasa kwangu teizotopa uyu asvika bhati zveshuwa maita basa hamboti pamwe ndingakwanisa kuti mugadzise nyaya zvikanzaona yavaise kupolisi taenda kupolisi zveshuwa gift akasvikoza mapurisa ese akati zveshuwa ini madzimai angu ndiwada ese mudzimai wacho akataura kuti ini zveshuwa maito ndazvitwa asi nawe yaitinyepera akasika kune pachena ini chandikukurwadza nechekuti ngatitoi tigare tese pamwe chete ini ndikati aina ndikwanise kuuya murume ndakamuudza zvandikuda anofana kutanga ndibvisira mari uyezve ndivakira pangu nekuti handikwanisi kusvika mumba menyu zvikanzi pamba atezvera vane imba imwe isingashandiswa ndikati aini
handikwanise kungo yamahara zvikanzaura ndazvinzwa ndichidana naye gift ndikamubvunza kuti hauna mwana unofambidzana naye here akati handemboda nemusikanzi monalise kwamakoshe patakasiyana ndikamusiyira kuti musikana anoita zveunzienza ndakataure saka takazoti muna january nomusi ndichienda kumbererwa mazivo ndichisvika pamatai paipo pashuti ndikamuona uyu ndiri pamutabheki nemwana wamhaka kuti anganditakura tichangoti fambei musikana aibva nekumba kwabhondi madzibabhondi pachitosangana ndopandikabvunza mwana wamhaka but musikana ndiwo kuti vafanira ninga ndogara kwamakoshanzi monalisa padanhonga pamatai ndisvika kumba kubvanisendera message kandiona here zvaitika saka uyu ndikabva ndamusendera message ndikati akwe wairamba nyaya ingwa nekuda pachena ndopavakabva tawandisendera mameseji achindituka zvanzi muno macho urimesa munhu asingazvindoda nemunhu uri wenda kuda ngokushandisa nokuti chemberi wakapusa kumadziva kwenyago navarume here handikude zvakadai ndopandakazoti ko kana usingandide ko zvaundituka izvi ko kungondiramba mune zvakanaka akasi akazwisisa chakandirwadza inini akati amashoko ndaida kukushandisa uyezve inini gift uyu munhu wekuti baba vake chaivo vanga kuzviziva vanin'ina vake chaivo zvinhu zvekuchikoro ndaivatengera iye kumba kwake zvikamuomera ndaitomubatsira nemari asi akazvisvika pakuti amashoko ndomashoko akandirwadza kuti akandibudza kutukwa kuti hanzi ndaida kutambisa akapusa kutaura kuti kubva muna novemba kusvika muna january ndakaita nguva yakadii muchidangana nemurume uyu kuti muzotanga kukwesherana pesa apa musikana ichikaenda kutanga kwarara saka paakadzoka novemba wamukutaura ndiwa 2022 welast year ndakaita 2 months ndizvo november december january ndopandakazozvibata 2 months muchidanana nevarume uyu kana muchita kushandisa aikuenzerai ndotenda plus iye akanga takuita kuzemadzima yake zvekuti aiti musi wanouya kumba inini aigona kusvika ndinavhara basa tomudzanati ndiri kumba ndomubikira ndokwachigesa kumba kwangu uyezve nawekuti iye ndaitomubatsirawo nemari kumba kwake zvikabvomera ndaimupa vanin'ina vake chaivo vachitoa pane zvo zvandaitovatenga baba vake chaivo vachitotuya pamashops ambuya vaitozvizira zvekuti pandikazogare mukadzi vakaukaita shungu maningi wawa ukanyanyisa shungu unofufumira iwe ukutaura mabuya boko uri kuti pamwe pacho aivo vataura nemu pamwe pacho aivo vazotaura zvisiri isusu zvatinonyanyokumbira ndezvekuti usaremererana nekuti dare ukaremerera tinokuremerera azvinzwisisa haufaniri kutitenderedza pachinhu chiri pachena varume chaiva vanongosvika ungoti gaga ndochirume handiti ndizvo mukadzi uyo ari kuti wamuenzera stereki ndizvo wasingamuenzere aiwa nanga pandiri kunanga irandikudzi kana wabva kumba uko wakaronga kuti ndichabvunza nenzira inoti ndichizodai hazvisirizo unoona kune mukarikulamu ndati waimuenzera kao nguva yakakura sei ndati nguva kubva gore rakati kusvika gore rakati ndichirara ndochiti chatiri kuda ndakatanga kuenda ku18 november 2022 ndakazongera kuendako musi wa1 almost 2 months mwedzi nehafu totati almost 2 months handindizvo almost 2 months uchimuenzera handiti achikwisira mvura chigeza kuisirwa saka uri kuti kudii naye nhasi nekuti arikuda kunoti no munhu akandisenzesa ukumuda ko kubva muna january kusvika panapo nguva yese wangochiitei ndikuda kumbobvunza kwauri wati mukadzi wako kumuda mukadzi wako musikana wako kudanana naye mwana wemunhu wausina kubvira wabvisira pfuma uri kuenzera tikuda
ndiwo mutemo wokwenyu Saka wotanga kuenzera kana ili atombisira pfuma kana ili hanzvadzi yako iri kuenzerwa maenzero angu uchitauri iwo unozvitora sei? Zvinenge zvakaenda nezvamunenge makawirirana. iwo kupindura kupindura kwemwana ane hunhu pamberi pachangamiri kusina kukwana kana kuti mutorere iri kuramba munyika hatiputirwe mutorere izvizvi ende haubve kumba kwenyu uchida kuenda kuti vandione unobva kumba kwenyu uchiratidza hunhu wanzi nomutongi ukada kutiremeresa nokuremerera wangu tikukubvunza mubvunzo zvinenge zvaenderana nezvinokodzera ndikukubvunza mubvunzo kuti uyu mwana wemunhu uyu wabvunzwa nomuchangamiri mutongi ari kukubvunza kuti saka ukaita mwedzi miri uchimurara ndobva ndatenesa kuti dai akara nzvadzi yake yakaita mwedzi miri ichirarwa wozove ndini ndikumurara waitwa sei iwewe vabereki vake naamai vake nababa vake varipo havatoziva kuti ukurara mwana wavo waitwa sei Ndaitiroora nguwasha. raisi pamusoro pozviri kumurara manje wobva wachimusiya zvawamuraridza iwewe zvawamupa kuti azvinzwe zvinofanira kuti zvinopiwa munhu panguva nenguva zvebonde wamusiya manje wapesera kumupa rini aiwa ndati wakapesera kumupa rini bonde uyu nhasi tiri pachi mwedzi mingani 2 uri kuti bonde ravo ukamuraidzisa iwe waripiwa nani ndati iwe uri kuti bonde ravo ukamuraidzisa akupiwa nani nokuti ndiwo ukamuraidzisa bonde ravo ndamuraidzisa bonde chakazopa chino kuti ndinge ndinodhiropa ndakamwana nemunhu mumba ukamwana nemunhu mumba rini ukamwana nemunhu mumba musuku mashure kwa1 January here 12 January mangamanitsana kare takasatanidzana handiti kuti ndakapedzera 1 January saka aiwa inini zvakaita zvakaiva unzokana munhu achitaura kupinda bata mazwi kana usamhanye kana kubva wakapurana kuita kwakutaura zvinova musi wa 1 January ndokwakamunyima bonde uri wokupedzisa haunozendako ndobva wazomuwana musi wa 12 ano mumwe murume mumba ukabva waita sei achitsvaga zvawakamupa zvawakamudzidzisa zvii iwe ukabva waita sei iwe ukabva waita sei unomubvunza kauzoita sei akabva andipindura akati paunenge usiku hapana zvinenge nekuti kana maenda kumba kunyamudzo nokuti inokumba kunenge ndichiendoko handiaenda mazvezi nenge ndino basa ndinoita kumba ngatuma ndzidzi kumba kwako ndakaenda 4 times wanza mubvunzwa iwe wanza mubvunzwa nabvunza ndati uyu kwavo mwedzi wekumashure yatongwa nomutongi miviri uchimupa zvinhu zvaikodzerana zvoroti anga ajaira ndokubvunza mubvunzo wempakangani kweye pazuva saka kubva musi wa 1 January kusvika musi wa 12 apa tomboti pano chiyapa 11 days apa angasapiwa pane pakabva atsvaga munhu izvo zvakutaura ndozvatakamwana aita hausi kupindura mubvunzo yati ndizvo here abva atsvaga munhu nokuti apa wangosamupa kana anga ari mukadzi wako somataura wati mukadzi wangu matanho api awakatora pamukadzi wako nokuti mukadzi wako ukamuna nemwe murume chakapa kuti ndimire inzwa ndati matanho ndo api nokuti uyu ndichikubvunza muno wati uyu mukadzi wangu zvorava kuti unomuda mukadzi wako unobva wamuwana ano mumwe murume musi wachi wa 12 wabva watora matanho api pamurume waukona nomukadzi wako handaikwanisa kutora matanho changamiri nokuti handina chatikabvisa kuno munhu tichiri kungodanana saka mukadzi wako papi nokuti ndakataura kuti mukadzi wako pano papi toda kutaurirwa nyaya pachena kai kana uti ndaihura neuyu wotaura ndaihura naye hakuna kutiparidzira nguva ukada kutaura kuti mukadzi wako kutsvaga zvinoita munhu mukadzi wake kana atorerwa mukadzi wake munhu akatorerwa mukadzi wake nemunhu anotaura the action yekuti mukadzi wangu atorwa naningi zvinova kutaura kuti iwe hakuna action yawaita waona ndino mukadzi wakomumba ukumuda here mukadzi iko anotaura kudariwo ungati ukumuda naye vatongi tikati munhu iyo mukadzi ukumuda ngomona akararwa nemunhu mumba hapana action yaunoita
hapana waenda kutaurira kuti ndozvandaona zviruku, hapana payatongowo nyaya yacho, nokuti sati kutora nyaya dzemakuhwa uchidziudza kumatare kuno. Uyu mukadzi ari kutaura kuti ndakadanana nomurume uyu, murume ndadanana naye asvika pakundisiya, ndosaka Samoni ange kutora kuti ati huya unditaurire kuti uri papi. Hasi kumbotaura zvokuti akona anochikomba kana kuti anochi iwo ndikuda kutotsvaga kunzvenga nyaya yangu. Mira, ndikuda kutsvaga kunzvenga nyaya yangu kuti uchimupa chikomba. Zvino uyu chikomba, kana una chikomba iwe unokwira dare chikomba chako kana ukachiona. Uye ati uya unditaurire mashandisiro aukandiita obva wandidhamba. Ndizvari kutaura ukuthi kudinazvo Kana kuchikumbiro chakana. Iwo ungakwanise kundiudze kuti zvandinoita izvi nyimbo ndakawana wani munhu. iwo wakutendesa kusiri Ndikutsvaga nyaya Samanisa harina kutaura zvokuti zvese zvawakutsvaga wakatisenza wakandishandisa urati kurukure kuti tobhadharana sei kuishandisa kwakaita iwo ukataura kuti pa 2 months ndakamenzera kangani, wati wakamenzera kangani, handi ndizvo ndokakutaura kuti wakamenzera, ndokaari kutaura ikaka. Iwe akakuenzera kafuero, akakuenzera kangani, akakawana nekuti unogona ukaverenga here umudzi nekuti akuziva kafuo. iye kubva kwake mukadzi wakanga futi akagara saka na 3 days asina kuyaitonzi endai muzondivengesa, zvokuti kubva muna tototi pasvombo rega rega aigona kuuya kana ka2. Wazinzwisise? Oh, alright. Kafuo kacho kawakamuenzera haisi hanzvadzi yako, ndokaari kutaura kuti wakandishandisa. Kushandisa munhu hazisirizve, ndobva wazondisiya. Topano kuramba kuti handina kumusiya. Uri kumuda nekuti ava kudare, Ai, nekuti isusu tinoona tetokuona panyama nepamweya zvese. Uri kumuda nekuti ava kudare. mubvunzo wangu mubvunzo ndakamuramba izvi. Rega ndikuudze. Alright, waita zvanaka. Iwe ndabvunza kuti une mameseji anawo. akati arimo ndinawo, Ari kutaura nezveiko? akati iwo ndenda ngokushandiswa kapusa plus bvuma kurambika zvake zvakuta kuti Mireti pandai. Handisiri ndipandaramba. date rakuti au takapedza kuona nomusi wa11 message ndakasangana nomusi wa 22 January. Akaisa meseji ndiani? Ndiani akaisa meseji zake? Munhu andakasendera naye chimudzoti ndakamusendera message chimudzoti wairamba kauti nemusikana wako hamuna kuramba ndazviona ndopaka iye patangondipindura message ati macho kuti muno mavuna asingazvizivi Uyu ndiani? ndiwa ndakamusendera message kuti wairambechi ndopaka atanga kundituka kuti ndaida ngokushandisa macho kuti muno mavuna asingazvitodana nemusikana wakapusa ndokudi ichemberi bvuma kurambika. Rega tibonzwe. Meseji yekutanga yekuti iri kuratidza kuti kubva kumurume chienda kunaka. Chokwadi chekuti ndotodanana naye hapana asingazvizive chiurimo. Iwe ndaingoda kukushandisa zvangu, ndaikudizva kuchembere yanzwa. Akanyorerwa ndobva ati okay iri bo thanks. Zvikanzi usataure neni futi, handina basa newe ini, usiyane neni, rambika unyare. Ndinokudii unoswera uchinyepa uchidhisa mukadzi wangu kuti ndakakuti haageze imi munogeza, asi hamuna murume iye asingageze ari mumba. Uri munhu mukuru asi une behavior kunge mwana mudiki. Yeuya. Tiwe kakuisa meseji. Aya message handisiri ndakaisa. Ndiani Aikuisira mameseji ari kutaura nezvako. Ndiani zvako? Munhu akapindura uyu munhu wandaimbodana naye. ndiyaipindura Ndiye akapindura namunhu. nefoni yako. Haisi foni yangu inamba idzi dzetu. Inamba dzemunhu iye. Asi wakazvikwanzwa zvaakapindura kana? Iwewewo kana? Andikuti panzi bvuma kurambika. Uyu wadana naye 2 months zvenyu mwana handizvozvo. Apa paratidza kuti pane dzimwe 2 months musingaonani handizvozvo. Tumadzi dzazokwana kubva patanga nyaya kuzetora time kuti chese. Saka toti mukudanana here. Shanga chakapoti mire dana pandikabva Samoni pandikabva kamira. Aiwa Samoni zvenyu here.
iro samoni rinokumisa iwe iwo chamwari iro samoni pane vanhu vanodainana chaipoipo rinokumisa rudo Chipe. ndakangotraya kuda kuti ndirambe ndichimanikidzira ndobva ndimisa akakumisa ndiye akatusa uyu akanditusa uyu mamutana munhu kuti mumba macho unoda zvokundita iwe waiona zvake munhu wacho iyati andipa ati tikapedza kuona musi wa 11 message ndemusi wa 22 January iyati 11 January musi wa 1 mazozakunza zvakaita ewe here munhu mumba anonyepa chakaitika ndechekuti musi wakauya samona nditi rekodi yeshe ndinayo musi wakauya samona munhu wauya ndopaakati pabhoza mukunga wakasangana yakuya mashops nyaya ndakatombendisa polisi bhazi ndokunga rega mutire basa rekutuka munhu handiti iwe uzoti munhu wane mumwe munhu ndopakabhati ndozvawazofunga here kundiitisa izvozvo kundisvitsa pamatare watambisei mari yako dati titaurirane ndotora mari kune mupurisa ndikati inini wakandituka ndaifunga kuti muchiya muchindikumba rega hamuna kukwanisa pamusoro kwazvo ndaitoramba muchindituka bhozi mukadzi wakakazondisendera kuti meseji pakati peusiku ndondatukwa nemusikana achiti wanzi wabhataka wazotukwa namonalisa uyo akatoudza amai vangu wabuchi kuti mukadzi wangu nemusikana vakutorwisana vakutokomunicate vakutotituka zvototi hondo iyi inini mukadzi wangu neuyu tese tikutozivana ndopakabva ti nhasi pana vanhu kubva zvikomba zvako zvese izvozvo zvichauya pana pana tinenge takagara pashopu ako noti wandisa kwamambo kana chibhadhira mambo icha kutobhadhira zviripo datogarira ana mhaka vako ndovanokufurira ndozvazvikomba zvako kavakukuda ndokakufura ngavakupfimbe zvakanaka ana mhaka vese vangango zvikomba zvanoti munenge manga mune munhu here mumba anonyepa pana hapamisina munhu anonyepa komanje munotendera ichi shamwari uri uchiri kumuda iro inini akandizoti hashandi pindura mubvunzo uchiri kumuda here inini nekundifumura kwakaita handikwanisi kuda nemani undifumura ndaimbomuda asi akandifumura mina ndimbokuudza pane rudo kutofumurwa kutodii hazina basa izvi mafumuriro acho akandiita saka uchiri kumuda here ndopatiri kubvunza after zvese zvaitika uchiri kumuda here murume aindinyepera uchiri kuda murume here womu kana kuti kwete Amai. handichakwanisi kumuda nokuti akandifumura hauchamuda nokuti akandifumura taura kuti handichamuda chete chada nezvake handiti saka wanditwa zvinhu uyo ati hachada asada kuti mubhadharise wakamuita chete ndoba nenyaya sokonosonotendera wakamunyenga wakamunyenga kana katu kana kafuwa kunyenga kunyenga wanapinza mumba teerera munzee Zvokupinza vanhu vakazoya pa11 momwe waita kare wazinzwisisa pambini mureo iwe cha ukatopira bhazi rakazara ubhadhari ukakwira bhazi rakazara ubhadhari unobhadhara saka unobhadhara kwawakakwira kwawakaita ipapo ndopata ubhadhara sanzadzi yako titaurirewe chii chauri kuda kwaari panguva yakashandiswa akandishandisa ndikuda mombe uyezve pandakakwadza apa ndakatora mari yangu ndikaisa fuel nekuchipatara akandivisa kupolisi kuti pari zvinhu zvakandiona chekubhadhara kuhospital ndakanda ndizofana kunodreswa everyday pachiori akandikupa mari yebhazana iko chironda changu ichi asi chatopora padecember chitori chinyori pasi mari yangu yetransport yandakaya motikari ndinozvirapisa nandipa saka ndoda mbudzi nekuzoka ndikaita nemukadzi wake ndichikwadzwa nemombe yakandishandisa iyi wazinza wakatokanganisa dai waitokirenga maningi wangoza kuti ndikubhadharira mukakaringi waitoyesura kubhadhara kubhadhara sama rekatifambe panyaya kusama ndiwadzo zvataura uri kuti chii manje tifambe nenyaya dzakaiva nenyaya dzatakuita pandizemera shandana remerwa nobaba hausina kubhadhara zvatikaita nezvekutaura zvimombe zvakaita mbombera kurana naye kwandikaita nezvaakutaura nezvaakandititowa kurembera hakuna zvakunoshanda toda mashoko anobuda pamuromo pako tati isusu uyo ati unofana kundibhadhara mabatiro aukandi achigara tese kumwedzi miri atakagara tese waindirara ende amutaura mamwe mashoko achidaibatsirana semhuri munenge makuwirirana ende munobatsirana pamusoro pozvakazoya vakadzi vake kubudu vakadzi vako komuvisa ndozvaari kutaura kuti aiwa unofanira kundidiwo kundibhadhara kubhadhara kwacho kuita sei wabva kwati aiwa anofanira kundipa mombe chakamira vasapa mutongo
anofanira mombe nechi nembudzi yokukwadzwa nekaitwa nomukadzi wako iwe uri kuti aiwa izvo zvandifanire zvandilemera changamira asi kunyenga muna kuremewa waremerwa manje nokuti utomubhadhara kunyenga kamwe chete nokunyenga ka12 kana kunyenga ka30 kunyenga wanzo ende kunobhadhara ende kunotobhadhara ndizvataura nomutongi manje kudai wangu ukati usina ukaramba ukafasa zvako zvaitwa nani nokamwe chete kaukanyenyenga kunokatutara kuti aiwa unofanira kubhadhara uri kuti kudii nazvo pindura kakuzunza musoro akupindura pindura kutambuka urikukwanisa zvipi kana wati hauzvikwanise zvokutaurwa nemumwe wako wanova ndiwo wakakanganisira anova ndiwo wausade anova ndiye asvika pakuti wachakuda nezvikonzero zvekuti aona kuti iwe wamutamba mira apa mira nguva yekupindura unayo saka iwe inazvo uri kuti handichazvikwanisa kokwanisa zvipi chitaura zvaunokwanisa iwe nokuti zvomombe ndozvakataura iye nonhingi saka iwe zvaunokwanisa zvipi kunyenga kwakamuita kwanisa kutsvagera kuziyana ungamupa mbudzi ngani mbudzi mbiri dzekuti wakamunzera imi andingogona tu ndikwanise nekuti akandikwadzisa uyezve ndaitukwa nemukadzi wake mashoko asingaiti ndichitukirwa iye amai kana watoda uchi nyinchi dzinoruma asi ndingati kuti iye kuti ndizotukwa nemukadzi wakachindipfumbura ndiye munhu aita ndozvatiri kutaura kuti kana watoda uchi unotorumwa nenyinchi saka izvo zvandataura kuti chandikatokwanisa pakubvisira imbudzi mombe ndikuita changamira tingatenderera nyaya yedu iyi yapere vakaita saka vakutiondiuniwa asi anoziva mupimo ndini isipedikapedza chikomana ukada kuti ugare zvakanaka handiti siyana nawo wodzidza ngotenhera zipi yako kuti ungoivhura pese pese handizvozvo ukaivhura pese pese ndozvo zvinoita manje ngozi vangwarawo vana vari kumazuva havachangoshandiswa wandinzwisisa handinozoti munhu anosungirwa panotobuda mombe yemukono wemasungiro handizvozvo wandinzwisisa wakatamba kane mumwe wako ende hakuna chaambotadza pamombe iyo yataura haana chaatadza vachiri kutaura kana vachikupa nguva chabuka wandinzwisisa anyatsofamba nemo ari kuziva iye ndiye ari kuziva mashandisirano amaita mbedroom money menyu isitatisiko isi saka ati pakushandiswa kwamandiita mbedroom paipano ndiri kuda chii mombe nokuti wandisiyi asi izvo zvanga wakandivimbisa wanga wakanditi uchandiroora wapaona yakaita nyaya yachoma saka mushonga wenyaya chete kuripa zvopera plus ndine chandaona imi vanhu munodanana umbozviona vanhu imi munodanana kutuka hasha dzazaitika kuti paitangwe musikana asi chokwadi chiripo amai avanokudana padhara wakasununguka uenda uita zvokuita mudzimai wako right mombe muchiti kuna chikuru pa 2 weeks that's what